Pane chitiko aiwa nemashoko achitaurwa panapa anokona majarajarosi vataura vachiti mutungamiriri wenyika yeZimbabwe achiri pazororo here. Zvoonekwa kunzi aiwa panguva ino ari muState House, panoonekwa kunzi after the Qatar Prime Minister aiwa asvika munyika yeZimbabwe, apo pane mafindings nemashoko akataurwa namajarajarosi ari kuona kunzi aiwa pane mashady deals kana madeals emaminerals ari kuitiwa, zvanyatsoratidza kuti mutungamiriri wenyika yeZimbabwe abve pazororo apinde muState House aiwa akotenye business kunyange Cape Muwadi aripo. Kana mashoko amudaindirwa panapa ilikuwa subscribe like on the bell like chimida paenda majarajarosi amudanyira chiti after forcing info Zimbabwe to delete a post about the visit of Qatar Prime Minister who made Idi Mnangagwa for good in terms deals. CIO boss Fortune Mangwanya is also forced ZANU-PF info to delete its post. However, double informer CH Mkungunugwa has refused to delete his post. Panapa anonya achishowa mapost zvemapictures amuri kuona ayo akanyorwa achinzi Prime Minister of Qatar Sheikh Mohammed bin Abdurrahman bin Jassim has paid a courtesy call on His Excellency President Idi Mnangagwa at State House in Harare this morning. Uposted mupicture rakanzi, how come you are keeping this post when info Zimbabwe has been forced to delete the same? Tonasi paendo ya CH Mkungunugwa anopostawo the same the visit yaitiwa na the Qatar Prime Minister. Panapa majarajarosi anobva achikomenda pa this post achiti is Mnangagwa on his annual leave, so what is Cape Muwadi doing? When it comes to deals which involve gold and diamond smuggling, Mnangagwa always makes himself available. The beauty you see in Qatar and Dubai, it was built on our minerals. Now visit Matapi flats unochema. Tomashoko anoyachitoka panapa nevakomana vana majarajarosi achiti aiwa maminerals ari kubuda vakomana tangotarisa vakomana vachismugla aiwa vachinoendesa kune dzimwe nyika dzichibuildiwa zvamuri kuona mabeauty amuri kuona Qatar naDubai. Itodze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi muda comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.